vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages kuri seiko kwose kwamungava muri kumativi mana enyika ari seiko mabasa. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu tadzoka takakubatirai. Zvakangooma azvo veduwe. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Vanzaiwo chitupa changu kuita chekukanda muhapwa chaiko, uye zvekare musazoshayawo mafoni numbers angu nevamwe avo kana kuri kunzi vakazouya kwamuri vachiti vanodawo mafoni numbers angu. Sandizvo zvandiunza pano izvozvo zvokuti ndinge ndichiuya kuzopa vanhu information kutiwo kuno ndakazouyawo sei. But ini mukoma ndanakirwa nelove yemurungu. Kuti ndichadzoka kuAfrica ini handioni love yemurungu yandinakira. Ndatofunga kuti ndinge ndichitanga kamini dzinza kangu, kadzinza kevarungu kuno kuPoland kwandiri, because ndine kamwe kamuportable kamurungu kangu kandiri kudanana nako kamupolish kani. Aiwa, kamwana kakanaka ikako, and I never knew kuti love yemurungu inonaka kudaro. And I blame myself kuti ndakaita dzungu, sure ndakaita dzungu, because pandainge ndichiri kuSouth Africa namadamo takasangana kuJoni ikoko. Saka iniwo ndainge ndichitongoshandawo papurazi, then madhamu ndokubva vazosvikawo papurazi paya papurazi ipapo pandainge ndichishanda. Ivo vainge vauya kuzoona sisi vavo, ndokubva ndazovapfimba. Madam at that time vainge vachitogara zvavo nemumwe muchinda wavo. Saka takabva tazowirirana paya, ndokubva tatanga kudanana, then vakabva vachizonetsana nemuchinda wavo, ndokubva ndazovabvisa kulocation, vakabva vazouya papurazi. Saka zvino takati togara tose. Madam ivo vakabva vati vainge vachida kuti ndinge ndichizodhiraivhawo matrack, nekuda kwekuti muchinda wavo uyu wavainge vachigara naye kulocation iye ainge achiitawo zvekudhiraivha matrack. Vakati kusvika rinhiko uchingoshanda mupurazi, because papurazi ipapo ndainge ndichitozviona kutoti ndini sezvo ndainge ndiri inini ndainge ndichidhiraivha imwe tractor yainge ichinzi itractor yemurungu. So madhamu vakabva vazondikurudzira, ndokubva ndazotora zvangu, munoziva kune zviya zvitambi zviya zvefeki zviya, ndo chandakatanga kushandisa ichocho, ndokubva ndawana basa. Saka ndakati ndawana basa ndokubva ndangoshanda kuda kwemwedzi miviri kana mitatu, ndokubva ndazoti ndawana mari namadhamu, ndokubva tazoenda kumusha. Ndikabva ndatogono tora chitambi ndokubva ndadzoka. So zvandainge ndoita ndezvekuti pakutsvaka basa ndaishandisa chitambi chiya chefeki chainge chiine experience, because vakomana vainge vakabayirira zvekuma 10 years experience. Saka it was easy for me to get a job. Zvino ndaizoti kana ndava muroad ndaizoshandisa chiya chitambi changu chainge chisina experience. Saka ndokutotanga kutodhiraivhawo matrack kwandakaita ikoko. Zvino madam vakabva vazoti ivo vainge vasangana neimwe information yavainge vakasangana nayo mumagroup epaFacebook. So madam vakabva vazoti vainge vachida kuti ndinge ndichiendawo. Saka madam vakabva vazoti vainge vachida kuti ndinge ndichiuya kuno kuPoland, but shungu dzangu dzainge dziri dzekuenda kuCanada kana kuti kuAmerica as a truck driver, but ndakabva ndazotadza kumita marequirements acho. Saka mikana payakazotanga kunyuka kusaidi saka mikana payakazotanga kunyukira kumasaidi saka mikana yacho payakazobuda yekuno kuPoland, ndokubva ndatojambirawo ndisu vekutanga mashofe vakauya kuno kuPoland. So madam manje vakabva vati taifanira kuti tinge tichichata, ndokubva tazoenda kucourt. Takangoenda zvedu tikatongonochata kuBeitbridge uko. Ndokayacho iyoyo mukoma ndainge ndakabatwa nerimwe dzungu rekuda kuimpressa mukadzi, because naiyewo ainge achindibatsirawo nekusaita cheti kana mukangogara maenda ndobva ndatoziva kutoti upenyu hwangu hwachinja. Hakusi kunzi mari handimutumidziri, mari ndinomutumidzira, but ngova naye handisisina, because ndakati ndauya kuno mukoma. Mukoma, kuno kune vakadzi vakanaka kani. Munoziva kune vakadzi vakanaka vekuti unyazokuona kuti apa Mwari vakanyatsokutora nguva yavo vachiumba munhu, noti zvedu izvo nonsense dzedu dzatakasiya kuAfrica dzekuti munhu anoita sekunge akangosikwa naMwari vachimhanyira kuenda kutoilet. Mukoma, kuno kune vakadzi vakanaka kani. Saka ndakabva ndazosangana naye musikana uyu, ndokubva tazotanga kudanana. Murungu kani, murungu
murungu. Aiwa, ndiri chibaba saka I am enjoying love mukoma. Ndanakirwa kani baba imi nelove yemurungu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu ichibva kuna shofe avo. Matotanga vana vefu kwose kwamunenge maenda munotosiya matokonzeresa ikoko. Asi hanzi namukoma vedu ndanakirwa nelove yemurungu, ndakaita dzungu ndichidawo kufadza madhamu because vaindibatsirawo nemari dzainge dzichidiwa pakugadzirisa mapepa ekuti ndiuye kuno kuPoland. Ndokubva tamhanya kuBeitbridge tikabva tanochata. Now handichadi nezvavo madhamu vangu. I don't love her anymore because ndanyura murudo, ndanakirwa nelove yemurungu. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mukoma moyo wangu wakatsemuka. Kuenda hangu kuchechi ndinongoenda but moyo wangu wakatsemuka mukoma nekuda kweizvo zvandakaitwa na mai mufundisi. Then later on ivo vamufundisi vakabva vazotanga kusaidirana nembinga iyo yomushure mekunge vazotengerwa motikari yavari kutoshandisa izvezvi. Motikari iyoyo vakaitengerwa nembinga iyo yavakandimanikidza kuti ndinge ndichidanana nayo. So kuchechi kwedu zvakunoitwa ndezvekuti kana uine munhu wako waunenge uchida unoenda kumasofa, but munongozivawo kuti isusuwo generation yedu tinototanga tatopfimbana, then mukomana anozotoenda kuya but anenge achitozivana nemusikana wake. So iniwo ndainge ndine mukomana wangu andainge ndichidanana naye, ende zvaizvezvi akabva atosiyana nezvekunamata, ende zvinondirwadza because atova chidhakwa chekupedzisira. Saka iye manje paakazoenda kumasofa, then ivo manje vakabva vazomudza kuti zvainge zvisingaite since inini ndiine mwana wangu 1 ndakangomitiswawo ndiri kuchikoro. Vakabva vati hazviite because ivo vainge vachida kumutsvakira someone else. Saka akabva azotanga kudanana neumwe musikana uyo zvekare ainge ari mukuru kwaari, but iye haana kana kumbogara akaita mwana. Saka iye akambotanga achadanana naye musikana uya but aingogara achingoya kwandiri achiti I just respect hangu kuti idoctrine rechechi but zviri kundirwadza. At that time chaainge asingazivi ndechekuti inini ndainge ndava kumanikidzwa manje namai mufundisi because vainge vava kungoti pano nepapo uya kuno kumba kwangu mwanangu. Ndaiti ndikaenda kuya ndaibva ndazoona kuti kunenge kuine umwe murume, but murume uyu muSouth African ane mari dzake, anoita zvematenda. Saka naivowo vanoitawo futi zvematenda izvi zvekugadzira marodhi. Saka vainge vachinyengerera kuti vange vachizopiwa tenda. Saka murume uyu mbinga iyoyo payakandiona because yainge yakamboya kuchechi, then ndokubva yandichiva. Saka kuti iyo inge ichizovapa rimwe tenda yainge yavaudza kuti ivo vaifanira kuti vange vachizoita kuti inini naye tinge tichizodanana, but ipapo hapana kana chandainge ndichimboziva. Saka ndaiti ndikaenda kuya taibva tazosiyiwa tiri vaviri, tobva tatanga kutaura. Saka kumuda ndakatombosvikawo pakumuda, but ndainge ndisingazivi kuti ane mukadzi manje. So by the time pandakazofind out kuti ane mukadzi, mukoma, ndainge ndatobatira pamuviri. So ndokubva ndazoenda kuna mama ndikabva ndati mama, ndonyaya iripo mama, I mean amai mufundisi, not my real mother. My mom does not even know kuti ndo zvakatoitika kuno kuSouth Africa izvi. Saka ndakaenda kwavari ndikabva ndati mama, inini ndava nepamuviri. Vakatotanga kutopopota kuti ko iwewe wakazoita pamuviri sei, because wanga uchifanira kuti unge uchizomira kuita pamuviri kuzosvika mazoroorana. Saka muchachata sei, nekuti toda kuti munge muchizochata. Zvinoita here kuti tinge tichizochatisa munhu ane nhumbu yake? Mukoma, ndakabva ndaita nowe. Apa nyaya yangu yainge yandiunza pamba pavo yainge iri nyaya yekuti murume uyu mushure mekunge andipa pamuviri ndainge ndafind out kuti iye ainge aine mukadzi. Apa vainge vachizviziva. Saka vakabva vatowanda nenyaya iyo yekuti waita pamuviri uri very loose.
yes apa vaitozviziva kuti ndainge ndava kutorara naye murume uyu, because dzimwe nguva mukoma vaikwanisa kuti paya ndikasvika pamba pake ivo vobva vatorana nevana vavo namaid wavo vobva vabuda vobva vaenda. Muswere wese wezuva taingosara tiri tega. Saka sevanhu vainge vachidanana mukoma taizongopedzera taita bonde, ende ndozvavainge vachitoda kutoti tinge tichiita izvozvo. So mukoma naShe vakabva vazondiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichibvisa nhumbu iyoyo. Ndokubva ndapusa paya ndikabva ndabvisa nhumbu. Ndakangoti ndabvisa nhumbu iya mukoma, the next Sunday tiri kuchechi, ndava kutoona vamufundisi vava kutoparidza vachiti ukaona mukadzi anobvisa nhumbu, she is not wife material, because abortion yakangofanana nekuuraya munhu. Saka uya manje uyo mbinga yandainge ndichidanana nayo yakabva yazotanga kunetsana neni ndokutorambwa kwandakaitwa. Saka zvakabva zvandirwadza, ndokubva ndatanga kuenda manje kuna mufundisi ndichivaudza kuti ndainge ndichida kuti vange vachitaura nemurume uyu kuti ange achindibhadhara because of the pain that he had caused me apa nekundirambanisa nemukomana wangu wandainge ndichida. Apa uyo mukomana wangu kubva ipapo paakaziva kuti ndainge ndava kumhanya nembinga iya akabva aregedza kuuya kuchechi, ndokubva arambana zvekare nemusikana uya waainge atsvakirwa achiti mukuru kwaari, uye zvekare ainge achirwadziwa achiti wakandipa heartbreak. So ndokubva atotanga kutonwa doro kutosvuta mbanje. Nanhasi uno ava kutongoita kunge rombe. So and I blame myself for everything. Saka ivo amai mufundisi navamufundisi vakabva vatoblema inini, vakabva vati I am very loose even though ndakadanana nayo mbinga iyo, but ulusi hwangu ndo hwakazokonzeresa kuti iye ange achizosvika pakurara neni. So I felt like these people, they just destroyed my future. Vakabva vandirambanisa nemunhu wangu wandainge ndichida. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Nganzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Munin'ina wangu akachata mainge muri mugore ra2016, then ndokubva azoshayika mugore ra2021, 5 years in marriage no mwana. Saka munin'ina wangu paakachata nemurume wake uyo ainge aine zvimari, so takabva tazotengesa chibereko chake. Izvi takazviita inini naamai, and hakuna kana anozviziva, ingori secret iripo pakati pangu naamai nen'anga yavo iyoyo. Saka amai vakandiudza kuti ivo vainge vachida kuti ndinge ndichiudza munin'ina wangu uyu kuti aregedze kuchata panguva iyoyo paainge ava kudanana nemunhu wake. Saka ndakatonetsana naamai ndikati mama, handiti kana akatochatawo it means kuti she have broken the curse, because kwedu kwainge kusitomborina kana uyo ainge akambochata, yainge ingoriwo nyaya yekungoti unongotizirawo then wotozvariswa vana, kana kuri kuzonziwo murumewo akazonokubvisirawo tsvakirai kuno wototi Mwari makanaka. Seini zvangu mukoma ndakangobvisirwa tsvakirai kuno, ipapo pacho pandakatizira many years later murume haana kana zvaanombotaura zvine musoro when it comes to nyaya dzekuti anga achienda kunondibvisirawo mari. Saka amai vakazoti ndaifanira kuti ndinge ndichizoya kumusha, ndokubva ndazoenda kumusha. Vakabva vandiudza kuti ivo panguva iyo yavakaenda kunochekwa vakabva vazoudzwa kuti chibereko chavo chainge chakakanganisika. Saka munin'ina wangu uyu iye zvainge zvisingazoite kuti ange achizoroorwa, but nekufamba kwenguva mhiko dziya dzakabva dzazosunungurwa. Vakabva vanzi vaifanira kuti vange vachizodzokera zvekare kuna gogo ivavo vacho avo vainge vakavauchika panguva yacho iyoyo pavainge vachitsvaka mbereko, because amai vangu vakangoita vana vasikana. Saka munin'ina wangu uyu iye ainge asingatozvizivi. Mukoma munin'ina wangu akabva azoita nharo ndokubva azochata. Mushure mekunge munin'ina wangu achata, amai vakabva vazondiudza kuti vainge vongoramba vachingoshanyirwa nagogo vaya vachiti koinga wani zvatakavimbisana, because ivo gogo ava vainge vaine zvinhu zvavo izvo zvavainge vachiti vainge vakazviisa pamutumbi wemunin'ina wangu. So ndakabva ndazodzokera zvekare kumusha, ndokubva ndazoti mama, ndine mari iyi yandiinayo, handei tinotaura navo gogo ivavo zvimwe kuda vari kuda kuti tinge tichingovatenda. Takabva tazosimuka paya tichienda kumusha
saka takabva tazosimuka paya ndokubva tazoenda tikanotaura navo gogo vaya vakabva vati mari handidi, nekuti kana kwanga kuri kunzi ndinoda mari, ndine zvinhu zvangu ini zvekuti ndikazvipa kuvazukuru vangu zvinokwanisa kutondipa mari. Apa vainge vachibvira zvikwambo zvavo zvavanoshandisa pakurapa. Vakabva vati ivo vainge vachida kungoti amai vangu vange vachizadzikisa mhiko idzo dzacho dzavainge vakawirirana panguva iyo amai pavainge vachiuchikwa. So amai vakabva vati zvino ndodzadzikisa sei, nekuti mwana wangu uyu akaita nharo ndokubva aroorwa. Saka gogo vaya vakazoti ivo zvamava kuita mava kutondipa chibereko chake. Mukoma ndakamboramba, but ndikatoona kutoti gogo vaya vaikwanisa kuzotondikanganisawo because vainge vava kutanga kundinongedzera netsvimbo yavo. Saka vazukuru vagogo vaya vakabva vazoti gogo ava havawanzo kunongedzera munhu netsvimbo yavo, munhu iye akararama kana kuti akasazosangana nematambudziko. Ndokubva ndakumbira ruregerero paya ndikabva ndabhadhariswa. So gogo vaya vakabva vazoti ivo vainge vachida kutenga chibereko chemunin'ina wangu. Saka chibereko ichi chemunin'ina wangu takabva tazochitengesa. Handikwanisi hangu kuti ndinge ndichikuudzai zvizhinji. Then munin'ina wangu uyu akazoshayika mugore ra2021, akafa asina mwana munin'ina wangu. Dare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi munin'ina wangu akazofa but ainge abhenda mukusana. Pakaipa. Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Pamapeto